kusismele makadi ndachema pandaona muchigadzirisa maivhi yavo nemwana wavo. Ndiri musituation yakadaro nemwana wangu. Handizivi kuti ndotangira papi, handitombozivi. Asi to sum up everything, mwana wangu baba vake vakashaya 2008, aiita grade 5. Ndikamuchengeta ndiri deka isesungumana. Sorry hanyu ndokuchema bosi, ndiri mukubatikana. Ndikamuchengeta isesungumana vari 2 nhambudzi yake. Ndakavairahisa zvakanaka. Ndakaisa zvese zvandinogona. Ndakaita zvese zvandinogona kuti ndichengete vana ava. Ndaisvika pakushaya kana chikafu mumba. Ndichidonha ndichisimuka, mwana wangu achienda kuchikoro. Ndakamuendesa kuchikoro, ndakamuendesa kuboarding school, ndikamuendesa kuuniversity. Zvakanaka. She is 29. Mwana wangu iye. So zvinoitika ndezvekuti mwana uyu ane ndingati take vamwe guys, take others. Kakuonererwa sort of. Handisi kuti ndingazviexpressa ichiti kudii. Ane kakuonererwa kushamwari dzake nekuvanhu. Handizivi kuti chandakamutadzira chii. Inini kana yatochinja takutombosiyana nanyora topic yatakudzokera kune iyi iri kutaurwa tambosiya iye zvinhu because dzakangofanana nyaya dzacho, similar stories. Okay, let's hear. Hi my love. Hello makadi. Ndiri raita mumuri sei? Ndiri pangu. I can stand what pain chako mvoice mchipa marecording wana taplay kutanga. You are allowed to cry my sister. You are allowed. Hapana paunotochema zvako shungu dzako dzipere. Because kuchema is therapy. Kuchema is therapy. It's okay, you can cry. This life. Muri pa life. No, I have to sort out life. Alright, sharp. Okay. Alright, I will not have a life. Alright. No problem. Yeah, saka vanamai they are going through a lot, guys. Vanamai they are going through a lot. I mean, my relationships anamai ni vana they are going through a lot. Vashinji vacho are going through a lot. I think we need to have a program, guys. I think we need to have a program. Iyo iye kuti toitichi amenoti nditumidza ista toitichi yekubatanidza vana mai nevana vamwe vana baba nevana tinoiti chi problem family reunion toiti chi programs dzakadai because vana mai are going through a lot. Honestly speaking, vana vacho also they are going through a lot sometimes because of isusu vana mai ndochokwadi. So it's a balanced equation. Vana baba also are going through a lot because of the sons, and the sons are also going through a lot because of the fathers. So pakaipa guys, pakaipa, right? Family resolutions, I like it. Hi Tatema Maswanda, how are you? Family dynamics, yeah, healing families programs. Panodaka wait kita zati parku hila parku poreswa munhu parkuita sei. Wayari piku kune phone ngada ireka phone. Aisa message one. Uri boy TTM.
wait mina nditsvage muna mufonere direct Maita tarsa inbox yenyu. Maita tarsa inbox yenyu. Tsitsi tarsa inbox yako. Tarsa inbox yako Maita. Vari right away masuva riko. Ndakuti koimba Maita nombra muverenge message ndakusendera imundi batire munhu wandakudza iuyo kuti auye pa live online. Variko maive mazisa nditaura navo musuya ndichitova saka imba inyapa pa kunitumira picture emberi pazasi ndikati naye vasikana wai muchidaro. Saka ini ndikasabvunza saka izvo zvimba yakangomira munombotarisa weimba yacho. Munomboitarisa here kuti imba yave papa vasikana makangomira imba iri apa. Kwanzi munhu wacho asi kubatika online ndikati vasikana musadaro. Material we provided all the material. Say imba ichingori apa. Ndanetsa nazvo ini guys. Tara chokwadi vakavaka vakasavaka zvavo kwavari. Ina ndichaziviwo. Honestly ndichaziviwo. Vanhu zvinonetsa izvo. Zvinonetsa. Ndaita navo musuno uyu. Iwo uno musuno. Imba chena ingori apa. Guys, apa. Ndo pairi. Ndikati imba imfonga yapera. Antika iri yate kumusoro kupfuri gogo. Chichiri kuitika. It's not like imba hombe kai. Makambocheka mamutombocheka werembe kana ndindatoi kuti imba irise kuti mutsvage mukumbire munhu mapicture. Saka imi hamunombovhera makada kukumbira kubva chitanga kuti mufuti nemunhu akupei mapicture muri hai. Ameni kukugaiza mutano honestly. Zvinonetsa izvi. Unoikatira munhu anenge asiri interested nechinhu zvinonetsa. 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 Hi Gracie, how is Michaela? Say how to me. I think I could have to my. I said I could manya. I said I could manya mzukuru wangu wedwe. I said I could manya Michaela na Grace. Kwa unondi sura video call na yeri ni wedwe. Aiwa meska indatoneta in. Yes. Hi Gracious, how are you? Hi Uncle Damdam, how are you? Maurice say. Hello? Hello, Sismel. Ndamuisira message ndikamufonera ne WhatsApp call ndamufonera ne direct call. Haasi kubata phone. WhatsApp call online past 5. Okay, because andisira message. WhatsApp call ndachitry iri kutoringa but aisikupindwa saka ndaitoti mutry direct call. Ndamuitira direct call haasi kubata phone. Saka ari pai aisa message zveshuwa pakutaura ipapo. Handizivi kuti ari pai. Sure. Wala tiri bori gatoni kanibompa minutes toni. Ganipima minutes toni guys. Kuti anobatika here kana asina. Hanzi nhasi motogara 5. Hey! Kwai nhasi motogara 5 hours muri pano because ndakusuwa imi guys. Ndoda kutenda zvangu vasikana timu re diaries randakaona nezero kuzimfest. Guys, munozarichi sometimes you underestimate yourself. Munoziva. Ini ndofunga ndine problem yekuzvi underestimate zvangu chaichi ndokwandinako guys. I didn't know that I am that public, you know. I didn't know that I am that public. Imi kuzimfest uko. Guys, apana ndakatopfeka magirazi kuti ndaisafanwa kuoneka nekepezika but munhu asvika chikunyukura mai mwana vanhu kupara vanhurume guys. Titofunga kuti tisina masapoters vari makawanda pane zvo makawanda kudaro shuwa. Makawanda guys kudaro.
Munozoti ndakabva kuZimfest ndapuwa mari yangu nevamwe vana baba vakatondipa mari ndikapuwa ma20 kuda ndakapuwa 80 pounds yaikungopuwa. Zimela atigoni nemi oi. Zimela atigoni nechipuwa ndaipuwa ma-advice guys. Ndati ndikafamba ndikasvika kuno vamwe ma-advice nyangare kudhakwa guys. Ma-advice angare kudhakwa kuti unotoona kuti habi yangu akarohwa. Mwana amanga ari chaiwo. Guys ka my masina kuipo here. Precious ka ndakazviona nezuro ndaino zvienda estimate cha ndakazviona nezuro kuma mabiya edu kuma Facebook wewe tisatambosangana ka aitineza ndipika kuti ndiye uno Prosper akabona kuti ukho sisimela vakamhonyeka sisimeli ndikati puro comic wanti nonga muvani momo hopuweo guys muvani momo sisimeli ndimi kaimi kaima imwere namba mwene ndikati saka vanhu kwai vanani kwai guys vana mashawo ani vanhu vakurukuru vanoita zvezifa vebhora vaya mai mwana sisimeli uyai pano kwai vana sticks mutizwa vebhora sisimeli imi guys yeso naimi guys kwayamundiziva kudaro guys kunda chero lunch ndakamboburitsa kana sente handisi kuti vanonzi kwai ani vanonzi kwai mhene dzenyu dzamuno muUK kwai ani vanorespecta strict tuvakanditengera lunch uyai kuno sisimeli uyai kuno sisimeli come here sisimeli ndichibva ndaenda kukunikiri ndatogwa come here majere come here neni give her what she wants, just give her this woman guys ka kutaura chokwadika chipo chiri muna mwari checho vanokupa chinhu ka do not let anyone dim your light ari kuUK do not let anyone dim your light muza I didn't know guys nezino ndaija chikafu chekutengerwa munonzwa nevanhu vasanambosakada vandisingazivi vanondona pamhepo apa muri kuona vadziva pecha bvunzai Heart of Africa vabvunzai Heart of Africa pasitikirembai paya ndaikwenda kuserika ini hanzi vapei chavanoda just give her anything that she wants because this woman does a lot of good things ava mai ava vapei guys nondosvika kuti ndodei ndakazoti kwai ndakazotenga maepisa mamwe hokosia maepisa ndikati bona itini mundu zoya ndabva kudya pasvika hapana kuti makaguta hapana vapei ameno chingu chitu ndofunga sesangu akaita mari nesu because kuti mari dzevachidzi ndizoyeziva price chikandivavongoti nokuti zimeli hanzi makanganza desi kwakusina zvedayiti school nezuro dayiti hi Janet thank you dayiti futi nezuro unoita dayiti seiwo uchinisa kumakicheni kwaindlai zvamunoda unoita ndakadlai zvose nezuro ndikati simuzati ndabva kutengerwa nemwe mudhaya rakandizvozvirudza nemurume wake zvikanzi handei ndasva ndatengerwa pai ndadya ndaguta ndo pandimusangana neavo vandiona kavakawanda vakaungana vari mazirumiwa nematumbu handei ndadzokera kwakuya ndasvika kwakuya ndadini nanzapechana ndikati sista ndozodzoka ndichitora haikoni ndakaguta masista ndozoona time emirai ndindi kwamatopiwa here chikamu ndikati ndikudzoka ndichitora dhondowari muze makambofila that love guys this love yekuti unozvibvunza kuti do I really deserve this guys do I really deserve this nezuro ndakazvanzi makati ndandabva kudya kandi ndakazopisa ndakutora nyama dzakasiyana kune nyama dzakawanda dzanga dziripo ndangosanganisigwa nyama nemasaladzi obo ndangodya izvozvo ndingotora ndongoti kune vamwe ngatidyei amona umwe akauya akandipa kesi re18 makopu ngonzi oils imi guys pamota dzavo vanhu vavo vacho vane mabhizinesi vanonga vachiadvertisa mabhizinesi avo ikoko vacho makitchen aindidedza kuti yamutore chikafu anozi makitchen kuda 4 makitchen akanga kwachitengesa baba aripo sisimeli uyai muri kudei simeli uyai hanomaona undoshaya kuti zviri kufamba sei guys but honestly speaking I'm so grateful guys I want to thank you mese vandakasangana nemi nezuro ka ndiri ndoshaya kundodini bvunzai vanhu vave neni ndichidedzwapo ndiri kudedzwapo ndohaga ava ndomanyapo ndichimhanyapo mari kuya chindibvutirana uku kuseri uku guys nezuro zvaitwa nezuro kuZimfest bvunzai vanhu nezuro kuZimfest nevakanga vasinganiziva akatozondiziva ipapo kuti kumai avangobvuvigwana chii chiri kuitika hanimona chii chiri kuitika mai avangobvuvigwana pano chii chekwakanaka here ndiri pane ava ndiri bhizi kuti kwagara neava mwakutoimbomira iwe
pakuti makamboita tutoga mapicha guys, makambotoga mapicha nezuro ndaitoga mapicha ndakamira ka uyakabata kamera indongomira pakati ndibude kwese umwe newani kamera kuti ndingobuda kwese pa picture. That was the love that I received yesterday ku Zinfest. Team UK, thank you very much, I really love you. Papa ni team UK, panga ni team Island. Kune vakadzi vakabva ku Island uko vakauya nditori mama picture avo vakadzi vavo munongo waini tikatobvarira zvedu nyaya munongodzwa imi sisimeni munongo nyatsokuona so sisimeni ko zvamuri free spirit dai sisimeni ko zvamuri free spirit ko sisimeni zvamakanaka dai mimi sisimeni ko mino yepi chidzizi mino ko iripi mino ndikati iripa mino segwinya takuita neziseka zvedu toti mino segwinya iwe rekoda mino segwinya midongo tichitorekodha mavidhio tichitosaka tinakirwa takatofara guys kuzoti pana paka unotofamba ukasa auto andise munhu anofamba ndikachoka masoko mutwa kune munhu atondi ataka inini no ndotofamba chipinda pese ende matengesero nita neziroka makandiona ndaienda pane any random person ndisvika ndinogara ipapo kuzodza kuti ndiri munhu wevanhu pane anyone munhu wants anyone ndozoti ndasvika munhu totora tisisimeli saka munotengesera polisi sisi takajeniswa polisi nemi udhara ndoti kundundu ndinjigozva kuti ndiwani handiwana ndikuziva kuti ndiwani ndindatoti zviri kutoti kama togona maya mupanda takuona idhara makamirawo kuti ndimi hanimaona. So zvinhu zvakadaro guys zvinhu zvinonakidza hanimaona zvinhu zvokuti unonyatsokuona kuti aiwa vanhu vanokufarira vanokukoshesawo. Funzai vanhu vakari kuhimka handisitaura zvinhu ari palive apa handisitaura zvinhu zvokunyepa ini guys ndinotogudzai handisitaura zvinhu zvokunyepa nditori free spirit ini ndodonzwa nevanhu konzi hei timbotambira pano nomboenda iwe vachitamba nodha waka vachitamba ndoponojavha unijaiva tambai zvamunosita pamalive enye kutiktok ndotambisiwa iwe ndojamba ndiripo guys nezuro rakati nesamwana dzimwe ndototsimwera rakari day rakaoma. Anyway mina ndinyatsokukudzayi ndikanyatsokuudzai kutanga kuswera muso ndakasvika kuZinfest chimirira munhu muso ndakasvika kuZinfest data takasvika kuZinfest guys we were hosted need this big guy. Maybe it's not okay to say names antika but he's a very big guy. Takaenda ku private lounge ndoka takaendeswa guys it was a time for networking. Aiwa kandaisa message katakamira kuti ipinde kaite blue ticket unotauya palai ndakaga mchigwa tikaenda kwacho takapiwa postcode anti ndandine bosi vanga vakauya ka muridzi wekusororo vanga varipo and then there was this other guy sort of a brother takashanda about direct ku Durban kuvari manager ku Durban baby anditika kauyawo nemukadzi wake iniwo ndiripo nafather Diaries Kelly zvikanzi muri kupika tatokotoko ndishwa no takatokumirirai postcode uyai okay ndatakudatovati ndamuka tapfeka mumotikari tepestcode tasvika private lounge maimwa chipinda ndakati tiri paikwemo UK kunzwa nzvimbo dzakanaka guys ndekufunga kuti UK dzakakufanana guys kunzwa nzvimbo dzakanaka imi hanimaona guys mu UK mune vanhu vari kubika mari kune vanhu vari kubika cash mu UK ndasingazvizivi ndaifunga kuti vanhu vanongoenda mabasa achidzoka zvandaifunga mune vanhu vari kubika ndikudza kuti taitaura imi mune ziroka mafigures aitaugwa emapounds ka ndakati iwe kwairohwa mafigures maimwana makambobikirwa mupoto ndikudza zvinhu zvakaitika guys nemusi weFriday night makambobikirwa mupoto here inonzi kune dzinonzi healthy pot munodziziva here madiaries dzinonzi healthy pot dzekuti kunyama inongotogwa haiswe mafuta haiswe salt indido ndichiri kumbotoya kutsvaga the logic behind those pots kuti nyama idzi dzasingaiswe salt but nyama yaisitesa kunge salt yaibva kupi. I'm still trying to navigate around that thing guys. This guy akatibikira chef wacho akadika vantondiziva ndisisimeli vakaramba migara ipasi tagara muya private lounge mama guys nyama inongotogwa chicken yangotorwa ikaiswa mupani takatarisa zvikanzi I want you to mudye nyama healthy nyama ipoto idzi dzinonzi uchishandisa poto idzi hauite zvimwe zvirwere animaona hamuite zvimwe zvirwere zvinenge zviripo animaona hazviite zvimwe vanhu vakadaro undiudze kunoko vanhu vakadaro vanokwira vakaenda titikuundiudze pano tiweti block hatitodi vanhu vari negativity hatitodi because takatozvona tisitodiwa maimwana hatifambi tine namba kumashure totodiwa zvokutodaro inoita 3000
Lini poto iyoyo iri 3,000 pounds. Poto iyoyo funzai Lini anenge anosa zvandikutaura because angari close to the figure. 3,000 poto one guys. Poto izozo dzinotisa zvigwere. Hanimaona zvigwere zvana BP chichichichi. Inongoiswa poto nyama yobikwa inobikwa unongoiseta kudai papoto iyoyo 4 minutes. Nyama iyoyo inenge yatoibva hanzi smart salad. Jojo murukazi wabhoile zita. Inonzi salad master. Poto iyoyo. Hanzi I bought it from them. They are very much. Hey. Tagara music iri kuplay what tiri kuvhara muya sadza rakabikwa. Imi guys chikafu chinaka. Poto imi what is the secret behind the pot? Anyway, vachauya vakuya kwandiri kuno. They are coming to me. My brother will come here to me. He said I will visit you no matter what. You know, what is the logic behind that pot, guys? Because I'm not so salty. I was there watching. But the pot nyama takaidya yakadaro. Guys, ichitongo kunge salty, very tender. Nyama yacho muriwo wakabikwa ne same pan. Munozoti muriwo here green wabikwa imomo guys. Mungazobuda here muriwoyo. Hamuna mafuta kaiswa guys. What is the logic behind this pot, guys? They are coming, Deborah. Don't know why they are coming. What is the logic behind this pot? Name do zeyo. Kune vanadzo poto pano dzia madiaries chi papoto zia. Hands dzogadzirwa ne salt. Lin. Sasa tochira iwo peri. Ndikufara kuti kana vanhu rikafika mafunga ndiri kunyepa ka. Mafunga ndasingazviziviwo guys. Ndakazviona ne Friday. Me I didn't know anything. I only my first time kusvika ndichembere kudai kudzionawo Friday. Poto idzi handitozvizivi zvinhu izvi. KuAfrica handitodzizivi. Iyoyo salad master pot ndizvozvo. Kwa nyama yanga isina from the packing, nyama inenge isitorina salt. Ukatenga nyama yanosina salt uchibika Rebecca. When you buy your meat, you add some salt. Hands na kira extra but very worth it. You add some salt. Nyama yesi yanotenga you add your salt. Ndati nyama yakanga iripo. Salad master exactly George. Nyama ndakanga ndiripo ndakatonzi smell. Hanzi tutsvaka nanhu aindiziva. Guys ndandokuzati ndozikanwa. Muri kufunga kuti ma jokes guys. Hasi ma jokes. Bozala bozwe rinondiziva ini. Svika smell tarisa yapo pote chibikwa ichi. Inyama kai ikutogwa ndikatoda kuona kuna zvinhu zvakanda zvava kundiudza zviko. Nyama iyi tokata here ndikati katai yakatwa nyama ndiyo kai takuisawo takanda mupani mamera ndikati mafuta zvikaza tibiki mafuta tibiki nyama nemafuta totobvisa mafuta imomo. Guys, my brother vaindiudza kuti my sister chiitedza mapictures ava kudhara. Look at me vakadai ndikatsaka makaini kanzi ndaito vakatingira hameno vatombobata chimwe chigwere zvezvana high blood kana kuti sugar hameno havachashandisi avana dzimwe poto dzavanoshandisa. Imi guys ndikuita ndinotaura magic pano but zvinhu izvi zvitoriko guys ndo zvanga zvichitiko neFriday guys. Tikanzi mari muruda madrinks api muda ripi vanhu tikakorewa hanimaona takazoti takupinda takuitwa talk maofisi guys ka ndipo paunoona kuti hanzi I paid mine in full 5,412 piece. Uyo holy creation ari kupupura. Vanhu vari kuAfrica muzivuka maondi kunyepa. Team UK iri kupupura. Including George yakadzi yangu yomurume ari kupupura. Indotodzidawo poto dziya guys asikuti 5,000. Guys. Hey, zvandakaona. Zvikanzi chihandei smell. Munoona. Takwira ma steps. Tapinda first office. Guys ka tiri kutamba muno mu UK kuna vanhu kubika mari. Majority chezvokuti kuenda kubasa chidzoka chimirira kubasa you are playing guys. Munozoti office tatisatavhirigwa muoffice tisvika guys ka padore office rakatonzi at least pakatiswa mastika emotivation ekuti at least 30,000 per month. Mari ndobva kati 30,000 yamakanyora padoo apo iyo mukira zvikanzi ndenichingoti anenge atadza handika mari at least 30,000 pakupinda. Ndikati aiwa my brother Marcus tikanga fry
saka muri kureva kuti kunoita mari guys. Takanovhurigwa mastats takanovhurigwa mastats. Unoyesa kuti muuk vanhu vari kuperekedza vanhu guys. Tapinda muya mukati muya zvikanzi andi munoita kuti mirai mastats. Mai mwana munhu achiuya, mai mwana pamwedzi munhu achikesha 180k mapounds atotora kai pounds pamwedzi guys. Sure here Clara. Tipo zve1 Clara anonge watingasaiti chindipawo zvemusisi wako ndishandise. Tabuda paya mamedals. Munoziva kuti mamedals atojera kuona yeko Africa izvi zvinogadzirwa kumbare uko zvinzwa paya vanhu mamedals vanhu vawina wati awards kudii. Munoriziva iro riya zimedal original rinorema riya zimedal riya rinonyatsokurema charo riya guys. Muriziva rinorema riya mamedal arimo guys ka. Mu-UK munogona kutsvaga mari. Baba vanotsvaga mari nemukadzi wavo ivavo. Chandakafarira kune this brother of mine guys. Vanoweka nemukadzi wavo. Munoziva varume ndoda kugara ndokuudzai. Mistake yamunoita varume. Handika vamwe venyu mune brains dzinopinza. Mune business ideas. Handika you can run this thing. Munochimhanya chinichi. Handika munosideline vakadzi. Woti ndoda kuti unenge utori murume anenge atori unenge utori nemunenhikiri nemurume anenge atori nevision. Akutoona vision but akuti ndoda selfishness greed yokuti ndoda kumhanya chinhu ndiri one. Ndakafarira chinhu chokuti vanomhanya vari two couple. Office yemukadzi irapa, office yemurume irapa. Umwe ane responsibility yake, umwe tikutaura maoffice checho, maoffice ekuti pane boardroom guys. Munoitwa mameeting guys, pane boardroom hompe. Ino meeting ine maziscreen machi. Unoziva kuti they mean business. They are not joking. They mean business. Hanimaona. So ndakarodza chimwe chinhu wani kuti paupenyu kana muchida kuita zvona baba arara zvichibasiri nechinhu kati paupenyu wedu guys chokuti vasungwa izvo. Tikutaura zvinhu zvinotobatsira iwewe Sara mendedzana nemurume wako kana unaye. Unoona zvokuti vasungwa izvo vatosungwa ipoko. Isusu hatina zvatinogona kuita. Unoona. So kana varume kana muchida kutanga kuita business pamwe pacho pinzai vakadzi. I was so inspired because uchiteka business ka pamwe pa uviri wenyuka ane zodzo mukadzi. So zonotapurirana wandinoziya ane zodzo mukadzi. Zvinobva zvadai. Hanoona zvinobva zvanyanyisa kunoflowa zvakanaka. Problem ndekuti unenge wakuda kuti iwewe manje ndakuti maenderi wangu tishokozonzi zvinhu zvangu imi muri kapu. Vakaninspire shame. Vakaninspire pa vanhu vahombe but vakaninspire. Mukadzi ari kumhanya chini, murume ari kumhanya chini, vari kumhanya chini chavo. Izvo zviva nemawekers avari kuenda kuAmerica kuholiday guys. Kwanzi kuNew York. Vachitadza matickets and everything. Vachitadza matickets onai pane 5 ari kuenda kungonofadaya chete. Vatenderera nyika dzese kunana kupi Venezuela kuenda kungonofaigwa chete. Vanhu vari kutsvaga mari muUK guys. Vanhu vari kutsvaga mari muUK. Sure zvezvo kuti ndingoenda kubasa ndomira ndabasa ndodzoka ka. Hameno kuti zvinoyatsokwana here. Instead of burning grudges guys, kufamba uchitukana nevanhu vakapfeka ghost one day unmaskwa, kufamba uchikunana nevanhu uchingotuka nyika yese paseriseka. Concentrate on kuna kutsvaga real money out there. Mari chaidzo dzinotenga kunzoko kuna kutsvaga mari. Hi Pauline, takaonana neziro it was nice. Hanzi ku office mabasa rudzi, how do you apply? Anti-medi ku office mabasa rudzi, how do you apply? Ini zvokuapply ndakangoti poto zvikanzi poto hadzitengesi zvechiwaiwai. Ndozvakandudza vakati poto idzi hadzitengesi zvechiwaiwai. Poto idzi dzinoitirwa mapresentation first. Ndozvakandudza. So vakandudza kuti imini sisina tatokubatai pano, we are coming. Handika we are coming kumba kwenyu, we wanted data make. Saka pavanotouya inongokubayira iwo live guys, presentation ndongopuwa wotose pano. Hanomaona. And the woman is the good help, even though some are useless. Yes, ashfananika, but you never know what you walk and say unless you try. And one name people chari people.
So George, you know now, and I didn't want to say the name, I didn't want to say the name, but he's a very good, I don't know what he do it say. My brother, name Mrs. and Mrs. Tigere, thank you very much for the warm welcome that you gave us. Thank you for the tour. Thank you for the inspiration, Mr. and Mrs. Tigere. Thank you for the inspiration. Because I'm waiting. Because my figures. Guys. Now I'm going to go Africa, and I'm going to go Africa, but I'm going to go Africa at least me, at least 100K. And I'm declaring and decreeing. Marika, I'm going to this. Marika, in Injinero Paracho man, Dinano Intiacho. Anointing, and never to get a man. Murkus on the Tapurira one anointing your job. Murkus on the Tapurira one anointing your man. Guys. Sure, Amy. Saka guys ndinangote ndamu guys team resangari kuzinfest nezuro all the diaries, even my diaries vakandipa warm reception, that was beautiful. I felt at home. Ndakatofila 100K tari kwete kuti ndabata zvokubasa saka yaroda ngobata kuti jika wanuko ndagara kuti murode kuzvindira ku Africa because ndinotora chokwadi ndoda kuno retire. I want to retire, honestly speaking guys. I just want to go home, retire, and ndinogara kumba. I'll be just doing all my projects angu ndiri pamba iwe ndakura guys. Ndakura. So ndikuda kuti at least panoti 50 something boss asandapinda 50 ka ndinenge ndatoveva kumpa nditonga chiti asikana mhoro ino mukaseko tikubaya ma life pandoda hanzenye chiwerekera I receive ndikutaza kuti pound karabatika ere kokoko ndikutaza kuti pound handiona. Saka ndikuti mwari wa ropafadzo riri pana baba na maitigere ndikumbira kuti ropafadzo riri mwari ritapukire kwandiri. Mari, help me to link with such people. I don't want to link with people that's not value in my life, guys. I think it's high time we move. I'm thinking Kumba Anna. I am thinking Kumba Cheko. Kumba Zim Chai. I'm thinking Kumba Cheko. Zim Kutom can still someone payadi. No, you should zingra ne okuzangu. Ni mombe. And one. You should look to Gaia. Kumba Cheko. Ndinenda South Africa kuno collector zvangu ndinotenga nova ndatenga grocery rangu and everything ndodzokera kumba. I'm thinking of that. I want that. Mugatisati at our ages right now, guys, we are no longer young. Zvatanga tiri 4-5 years ago. Untombodzi ngoka ndakusunga donza kamsina kachitika. Handwana. This is the honest truth. Unzoka kamsina kachitika. Handwana. Dzingwa ma steps aya chekukwira ma steps aya. Untonzoti ma steps aya chicha chako untonzoti mabvya ma steps aya acheti kwakutochinja kwe board dzedu. Hanzi simeni modiwa panopamba. Man Mukanya, I love you so much. Thank you very much. Hanzi na ana on my way to Zim tese. Hanu mukona. Munotenzwa guys kutokwira ma steps ndoti tongo wafunga kuti ndinokwire. Ivo vakandiseka vatigere pakati. Ndinoti vatigere tikunokwira futi umuzukanzi. Izvo ndozvanoda kuti mupedze nhasi nepoto idzo dzifamba hande. Unongozvitowazeza. Ndopo unofunga kutanga kutoona kuti tikutokura. We are aging. But let's age gracefully. Hanimaona. Poto idzo dzichauya zvadzo. Hanimaona. Maine nedzangu. Aging gracefully. Tutaona kuti all right. Indoda kuno enjoy ndiri kukumpa guys. I just want that guys. Andisi kuda kuita mbuya vane bitterness. Vanenge vachingorika rati pa social media. As you can bring, can you bring stuff when you go to Zim, please? What stuff could tell? Then this single one to talk about my cages because no chungo tene uyuka. Sakani to talk about Jim, but was no South Africa, no Zimbabwe. So any now guys planning, my plan is to go home. I told you I'm on my way going home soon. So then that's on Fada and Pamba Pangu. Ini nangu guys ndotara zvokutenda kumba kanchiti kumba ndotara kumusha guys, honestly I'm talking of kumusha plot ikoko ndokwana nditori nditobuda nditofima mweya wemiti ndiriko because ndinokagaya kuti kutawa ndogaya kuti ndofunga kunga makuseni chinzi dollar rechingwa
dhora rechingwa ndotumirwa bepa rekunzi magetsi zvinhu zvansiri kuda ini animaona zvinhu zvansiri kuda. So oda kukwira, I am trying to avoid that. So timu ndozati vane mapreferences avakasiyana siyana, but to timu rangu ma40 and above kutaura chokwadi hatisiri vanadiki. I want to link nevanhu vanondipedzera value ngati mupenyu, vanondipawo mazana kuti ndikamuona akatanga kutaura nyaya dzake ndobata something kuti towanawo kaidhiya kabe kuti ndidai kwete vanhu vasina basa guys. Mukandiona guys so ndina ndichiseka zvinhu zvandipinduri ndokumbira kuudza guys kwandotukwa nevanhu vasina basa vaya handimaona vana kana basa vaya musauye muchinditaurira guys because mukutonditasa kuimprove havana kana tell me the value yandingapiwa naKetina Chi guys. Chicha ndingapiwa inini toti ndingadzidza kwaari Chi guys. Hana mari andongokwangwa yawari kwaari kwazi hana chingobhirifisa vanhu vakapusa vari kachiudza hana chinhu hanimona chandingataura naye kuti tiita mari chi. I don't want to steal from people and I want to work hard. Chicha ndingati value choti ndingabata chi. I want people with value guys. People wakuti anonza kuti iwe pane dhiri remari pakati handika todai ndo zvandiri kuda. So zvimwe zvisina nebasa guys ndezvemastreet hazvana basa zvazviya guys. Izvi zvamunenge muchinyora makoments mumunhu zvokuti zvamukutonyora imomo hazvina basa zvezviya guys. Zvinhu zvinongotaurika zvichidarika hazvina basa zvezviya. Akatotaura 2 days 1 day akatodarika zvikadii zvakachinjani hisiso zvakachinjani chi hapana. Isusu totoronga live guys. We are busy planning life kuno. We are planning ndikadai ndodai apa ndotodai nditoti busy mupfungwa pangu guys kuti hatizokuvhurira mupfungwa kuti muone tiri kuplana. Iwo chaona kuti invest ndike kungodzidza nyadzi zvangu zvemubhurugwa nemhine yangu inenge gwinya rakatsvairo rokunge mhine yangu inenge bhati ndiyo yangu ndingotaura. But what are you like I don't, they're not my class guys. We can't like do guys. We can't guys, you know, because team that has 2 things kuti kubleacher handika ndo the muntu skin yakazodaida because na bleacher that's all. No, there's more to life than skin. There is more to life than kunodya muhotera. There is more to life than kubudisa garo pashe. There is more to life. We are busy creating legacy. And see my order. So unengongozama kuti mbacho ndikuita ndongoita zvokuti PC zvidarike. Pano pajames guys chakurudzira nakuita tunhu tunobatika. And honestly I was inspired. Kamainte ndozvitodza kuti hatina basa nazvo izvozvo totozvitaurira kutendei izvozvo zvatinotaurira musaindise kuona kuti takakwana kaisu isu tokona tichikona isusu kuona inenge hatizokwanisi kuti gusiranga chikubachaira tikutukai izvozvo zvandokutaura kaizvozvizvo andikuona kare. This is exactly what I am saying. Motirisi imeni sikatombozini zviri kumasita nomukona zvandikuudzai guys. You are bringing nyaya dzekumastreet that I'm not even aware of. Izvozvizvo imimi vacho muchenjere majayisi unyete muchati slow enemies of progress. Muchenjere by bringing zvinhu zviri kumastreet zvatinenge tisingazivi. Munguza zvegostera but I know nothing about the gostera but tanguya tati pano ndiri piroro. I want to mingle with people that brings value in my life. Zvokufaida tukwa na kechi kunituka 2 minutes oita 7 hours achipaumba Anmona, so zvatongodarika naso paumba mavanopaumba but chinhu chakachinja guys. What changed? Except kuti inini ndakatonosangana nevanhu vari kundipa value kati mupenyu wangu. What changed? Chii chakachinja guys? Ndokuti akandituka. Chii chakachinja? Ndimbokubvunzaiwo. Ndakatonosangana nevanhu vandotonetiweka navo. Ndikuda kutoita zvinhu zvine musoro. Uye ndingachingowaumba. Saka zvinenge zvazvibetseri. Uye ndiye munhu asina kana basa nenjira akandituka kubva musi wawo 1 kusvikira 2 years 3 years to come every day achibona my life guys. Kandi ndiye asina kana basa. Honestly speaking, murege yakadaro musauye pano kuti muchitiudza kuti angachita live ngekuti because kutobloka kutoprotecta my peace. Handimaona and the team died ndikamiti mutoda zvemusindo imimi nemutoda zvemusindo honestly nemutoda zvemusindo me I don't know kuti ndiye hanzi mati enemy ndatishuwa madhairis vachenjere kuzopesera vaita enemies of progress.
zveshuwa vachinditumira nekundudza zvinhu zvekuma andimona kuti handingamboenda masi anoti masi ndangodzoka kubvusimbe sindangabaya live yangu ngeri pano zvakatovira from here ndakuti ndanorarai munganoenda basa andimona ndisingatombozivi sometimes tikuda kuti zvinhu zvinotibatsira kana tikwanisa kubatsirana pache zvedu pane vamwe vedu vanenge vachinetsekana vari kutambura handika tobatsirana toti vamwe vanenge nenyaya dzavo tobatsirana toti handika vamwe vekuti izvozvo zvokuti paita deal let's go ndina Tandi ari mucomment section Tandi mudhayari Tandi ndakangona ndisimeni let's go kuChina I want those people kind of people in my life Tandi ari mucomment section Tandi akanzi Tandi lilo sisimeni let's go sisimeni let's go ndichikuti tandiona ndipo wakutitenda ndanga zvinhu zvakanaka ma days and things like that ndo vanhu ndinge ndichida samtoka tikutaura isu totaura chidarika chirege kutaura isu torera kuzora kutaura we talk what we want because atina tinochenda tinaenda kuna not affect ina ndi affect nake tuya ana basa uya anondodza kuti mino iyani zimaje rakashoka musana zvarangofanana wani unditukira kuti oti masigaro nokuti yeye iflat base haana chinhu saka ndingagodzwa nei akana ndimo guys muna nokumura mai kudaro ini hangu anonditei kumura mai kuvarembedza kuvayanika kudai nikuvadera nezita inini hangu anonditei musa akanditukira kuti ndakati mai vakakosha inini hangu anonditei kupari kubvisa ndodumburudza because kune mudzingozi ririko runoda kudhiliwa naro before saka it's obvious titori matarget saka inini spirit yangu it unsettles a spirit that I know of. Trust me guys, trust me, spirit yangu, the spirit in me, the clean spirit in me unsettles the demon in her. Don't you quite? The clean spirit in me unsettles the demon because usinakana chawaita she ndita muronda tsimba kule kuta muronda tsimba ndaita nezve ndataura pano inenge kwira vanhu 10 vachidiscussa anononga meli oga ndipo ndakatonesa zoziva kuti my spirit in me unsettles the devil in her. Simple. So ukamtarisa mwenza kuona munhu ari kutotongwa ari kupika jere ari pano pasi atori mugehena kudhara kwa zvinhu zvanita zvitune munhu ari normal ari mujere rake oga ari pano pasi ari kutopika jere kudhara ari kutoshungurudzika. So guys, we are MCA, we love you Koko, we like you Katie, but stay there, you belong there. We love you so much, but stay there and tukamie Koko kana shuku itoseka lokuseka kuzausiya mai yangu pano kuchipenga pepa chituko nona ndikuseka. So guys, tinoda fight mukati moupenyu hwedu nimaona right. Uyu munhu asi kutobatika guys, nami ndoita sei munhu anenge aine iva iyi nini kudhara aimbonakidza kudhara kuti nditi the demon that is affecting her kudhara itonakidza munoziva the demon that is in her that was unleashed unotoshaya kuti iye pachake azvinyarire here paanenge achiita zvinhu zvezviya apedza atinoona pamablog achiita repost vanhu vachikomenda vana vadikidiki hanzi sipana chinhu pakutika mauri kana uri munhu ari normal kapa unoverenga makoments amwe pana chinhu pakutika mauri kuita kuzvibvunza kurimo kuti but what am I doing ndikuitei vana vese vachitaura ukatoda pasina muntu zvatotika tikumhanya nenaticase mental case ignore sekai indosekai indakamuzani ndokuseka ngongoda zvokunituka ina changu ngokuseka chitebuzana handina chinombondivava kana kuti dini akatojera kutukwa neweveday shuwa ndichingodzwa kuti zingomwa tadojaira chii chimwe chitaura chinowana panapa kaisi munhu asi kuningerera haasi kubatika ndodini toindangu tozodzoka anzi vanhu vakusumuka nekuhonda vanhu vari kusumuka nekuhodha kuChina vanhu vari nekuhodha adona asi chichaitika nekuenda kuChina tandakandibhirira but munoziva kuti schedule yangu yanga isina kumira zvakanaka unoona the next 100 schedule yanga isina kumira zvakanaka kuti ndikwanisa kuronga ndiende but ndichaenda ndichatrya ndichaenda naizvako because anogara achitongo chidaro sisimeli
hanzi audhiswa. Inini ndakangoti anything chero chibloga chinongoposta zvine zvake ndinongosangana chototobloka. Handitodi. Ndatoona kuti mweya wake unotikanganisa handidi. Tikasikuti kuZimbabwe batika here. One tick, guys. So guys, didn't that quaint as a TikTok? But Marco live TikTok. As a bus live TikTok. Hands no guy group it in the case. Should that continue no see what should that no see. As maybe let's say next year. Should that one pani no see. One. What is you not tanda? What is tunga that mwana wepana pacha full time? What is tunga mirira? Toita group to famba sense bagana makina nini. Bachana usacho to text yangu anto kwa yana. Then tolini to ronga the group to group. And then people will come and so kana kuti vanoda in South Africa. I think sorry. Then we start from there. Do something, guys, especially my 40s and above. Let's have man positive lives. Guys. Stage atari makore atarika takutenda kunosorora anditika as I wanted to join the China group. And you want to join. Let's have my positive to the Batrana, even if you Batra, my mama, Wasati Vavaka, Chaivo, guys. Pasati Vavaka. Kumboti had them temples, not kiss. Yeah, the one is not kiss and eyes. And one title Batrana, when we do she died. And my own. It's like a problem. Here could see. Teach children to Shakadar. And the China to go with the sea and the issue. It's already too late for Chilitania puts the moment of plants. In knows that you know now with the way of Africa. In the young come from back of Africa because they don't know national security of Africa. One Saka young in Africa, which must almost shake a background, no one against Unongo Tiwa can go in a piece of the Guamaris now to go, you know, set on Turkish Aramila. So they never ground for original Shuna, so I should not think to background. So China for me this year kwandira ngwandi kwanisa sana kwatsa kwenda and guys but I know when atenda meant kuchena kuona nani kwa mende kumudi munoona chiwanzi chikutengeseka mana uyene zvakawanda vasikana anoita zvinhu zvakawanda uyene zvakawanda vasikana zinokumbira kupinda magroups enyu WhatsApp Shirika intinde guys mati ghostera batwa ndiripi asi ndima wani nyacho kuzeni matopeza live ku TikTok mati ghostera batwa ndiri yani kona imi guys sijani mama yani sijini kuti kuzaregister cho tiani wabako mati ghostera inobana kidzai tiani wabako guys anzi vanhu vane focus asina mbobuda ndakazvionera ana I saw it. Vanhu vaita vanhu vakazobva vari focus iwe vanhu vakazobva vane focus haikira vanhu vane paZimbabwe vakazobva vane focus isingaiti kuzobva kuti kunosangana vanhu vasina focus vanisari kuvaka vava kubva hanzi Chappy Lips ndiani ndai Chappy Lips uya watakabloka ghost kunzi apa kwandiani kwendidhori hanzi mapona Olivia ungamutaure ndiye mwana utinspire kuti tichingofolowa zviri tichiona Olivia ndiye mwana utinspire uyaba so Maria icontent creation guys icontent creation yanenge achiita icontent creation yanenge achiita Olivia memwana ave mbake kulake state kunzi kulake state ku Lagos kwakatenga yakawana yabvunza mvura guys kungoti mwari anopa zvakasiyana guys Baramba zvakasiyana but you run your own race you run your own pace but unosvika chete you run your own race saka Chappy Lips ndiani abatwa sei Chappy Lips wacho aingofamba saka ndakudzai kuti panenge pane zviripo hani gostiro rengosvika chete rosvika rongotuka kungosvika kudai rosvika kumabloga ese raipotedza mabloga ese richituka ghost iroro ose richituka hanzi munhu nokuziva sisimende kusa ndianiko hanzi its chipo upi chipo upi
Hey guys, chipupi hey guys. Azimunuka never trust a person. Chipupi. Ariko name posti. Ichokwadi here ichi. Masenda ariko kuenda kune madevelopers kune madevelopers atonandosikana mgwerini kuenda vari kuita una na8 for chei vava mavati nechiti vai abatwa sei saka ndichipo ichituka abatwa sei. No guys, you can't say that. Ndiye here saka chitaura kuti maghost anotuka akawanda vanhu vekuziva guys, maghost akawanda nemareal life tenge tichitotaura navo tichipfeka navo. Oh yes, ghost okutuka apedza kuseka newe. Guys, come on. Kutiktok handikwanisi kuenda kana vakavhura live vanongashandisa akaunti iyoyo yangu saka handikwanisi kukwira, handikwanisi kuona live iyoyo. Kana vakavhura akaunti ngekeri chete handitokwanisi. Guys, ndotoda kuudza umbo I'm not munhu anotuka fair vika atori right. Munhu anotuka fair atori right. Kwete munhu anozondiuya neghost kuda kunisekera patindakamuona nemuni last week ndakamuudza here. Hanzi 18,000 pa 200 square meter iri kudhura really. Iri kupi kwacho? It's expensive. Iri kudhura. Chimbotsvaga kuna na mkoba 21 kuri kuvhurwa. Chimbotsvaga kuna na 20 mkoba 21 kuri kuvhurwa ari less than this. I'm disappointed. But then last week ndakamuudza ngati don't ever talk to me, don't ever come to my inbox. Ndakamuudza chipero yakati don't ever come to my inbox. I don't want to talk to you because every time unondifonera with bad news. There's never a day wakambondifonera uchindiudza uchinditaurira zvinhu zvakanaka. Unongofona uchidonza kuti kuri kuitwa zvakati, kuri kuitwa news dzakati, kune muri kutukwa pakati uri munhu akaita don't ever come to my inbox. I told you. Day one handidi kuti muzobatanidzwa panyaya idzi. Munozogona here muri sensitive zvokuti tu muri palife muri sensitive. Munozobatanidzwa panyaya idzi. Muzodzigona. Sei isusu magida gona titaure nezvazvo. Hatisikuudza kuti seurikuplaya live. Ndaizviziva chinjenjenje hazviniwa here. Anenge atori mudhata kwachipo kwadhiki omanaka. Hey. Anyway, guys, ndo vanhu vatinorarama navo mukati meupenyu hwedu. Guys, I'm going. Vanhu havasi kubatika. That means tichasangana pakati pevhiki pandinoita off. That will be on Thursday, I think. Vanenge vabatika. And then I'll come back and then we can talk. And then we can talk. Hey, ndangobatikana zvangu. But manda kuitira zvakanaka guys. God bless you. Tadzoka nditika we are back here live. My live ese pano pa page live saka misai notification guys. My live kuno page uko ndikwe mapost tichitamba semunhu anenge kubasa mapost vanenge achikandwa koko but live pano not get ndokwe 18,000 smell so ndoenda pa website papi for ikunkoba 21 mina ndikutsvagiri ndibade kuseri ndikutumire vanhu already ndibade kuseri ndikutuhirwe kwese kune masense uone kuti ukutengesa kutenga papi. Mina ndikutadze 18,200 square meter apa wakutengesekwa. Hi Sisuwini, how are you? It's been lovely spending time with you here on Facebook. Kuma kwenda kupi Sisuwini? Makwenda tiripo tadzoka tiripo titauya tiripo aiva vanongovhura ku TikTok uko ndovhura kuno. Kana mumwe musiwo zvako tiripo noenda ku TikTok kwacho. But masaturdays ndokati tiri ku TikTok kuma game. Ndokati tiri kuma game. Haisi kupinda ndaisa message kuti ndione kuti anodabhutika here kana apinda totanga saka haisi kupinda. Haisi kupinda. Saka tozobatsana pakati pevhiki. I'll see you guys. Muve nezuva rakanaka. Bye bye guys.